Jesu Kristu nga liwongwe sitarase Jesu Kristu nga liwongwe Thank you, Jesus. Tinotenda iwe wamasiba wose. Uri mwari akuzimuni. Tinotenda kuti baba matikatira chingwa chezona nasi. Nekuti makataura mukati munangarara mine chingwa choka. Asina mashoko ose anobuda mumuromo mamwari. Ndoatamirira nekugarira panguva ino mashoko anobuda mumuromo. Nekuti vanorwara vanoporeswa namashoko anobuda mumuromo. Wakaneta vanosimbiswa namashoko anobuda mumuromo. Wakasungwa nemweya china vanoregedzwa nekuda kwamashoko anobuda mumuromo. Taurai izwi nesimba, taurai. Chanisai ruzivo wamira pamberi pedu panguva yamasikati ano. Sezvamunoona baba wakaipa anyatsiswe, Satani anyatsiswe, madhimoni anyatsiswe. Zvakanaka zvenyu zvioneka chiitika pakati pedu. Nezita raJesu. Amen. Thank you. Worship us. Thank you so much. God bless you. Ndinoda kutenda Mwari mangwanani ano nenyasha. Uyezvo ndinoda kutenda vanhu vaMwari, Bishop Chiriti and Amai. Thank you so much for the invite. Thank you, the board. May God bless you. Kereke sema bangu bafateli. Ndinoda kutenda Mwari mangwanani ano nekuti Mwari wakanaka. Amen. Yana kutendera nani mangwanani ano kuti Mwari wakanaka.
Amen. Tokumbira theme yedu yegore nemusangano. Until you bless me, kusvikira mandiropafadza. Ndanga ndine rwere rwakatigwa mwoyo mangu bhatira pandaona mwana wangu mukomana ndobva kuimba. Ndobva ndati Mwari kudzwai. Mune tsika yekuti mukaisa chinhu pamwoyo munoita kuti paite connection. Ilo rudo rwanga ruchimbwa mandizvi. Handinokanani vaizvakunditira mazuva ose imi munondigonera zvizhinji. Haleluya! Zvizhinji zvatinoitirwa naMwari. Amen. Saka tinoda kutenda Mwari kuti kubva January achitanga timu yakanga ichiopareta pakati pedu. Ende ndiri kutenda kuti tiri kumaropafadzo. In this second half of the year, Mwari akasati apedza nesu gore rino. Kune pfuma dziri munzvimbo dzakavanzika, pfuma dzisingazivikanwi matisati tambosvika, matinosvitswa nokuda kwenyasha. Asi mangwanani ano Mwari vandipa shoko randiri kuzoshumira nezvaro. Handisi kutora nguva yakareba ndiri pano, but ndiri kutora kuti nguva yatinonga ndiri pano, may God minister to your life. May the Holy Spirit minister to your inner being. Zvese zvingainewe ngazvisangane naMwari. Ndokuda matongo andinawo mangwanani ano. Wandiri kutenda kuti pandinopedza kuparidza, unobuda muno wakagukuchira, hausi kuzobuda wakadaro. Nekuti muranda waMwari ndiri kushumira ndichiopareta, ndiri kuanointing yababa Jiriji naamai. Nokuti ndovakandidana pano. He was the one who is supposed to preach. But nokuda kwokuti ndiri mutsoka dzavo, ndinotenda kuti Mwari vachaita zvakakodzera kukereke yavakapa kumuranda wavo naamai. Mapisarema 107, the book of Psalms. Glory, hallelujah, oh hallelujah, glory, hallelujah, oh hallelujah, glory, glory, yeah, glory, hallelujah. Oh, hallelujah. Saka munokuchinja muine bhaibheri mune midhereko yanawo. Achizvikuka ndakagara mwakasaka vanhu havadei. Give thanks to the Lord, for He is good. His faithful love endured forevermore. But not forevermore. It's not a one season, a one chinoitika in a moment. It's from generation to generation. His faithfulness and love endure. Ndine mavhesi anoda kuti awerengwe. Enda paverse 6. Enda paverse 6. They cried out to the Lord in their trial. He rescued them from their distress. Vakachema kuna Jehovha vari kutambudzika kwavo. Jehovha akavabuditsa
mukutambudzika. Another verse 13. Another verse 13. Then they cried out to the Lord. In their trouble, He saved them from their distress. Another verse 19. Then they cried out to the Lord. In their trouble, they saved Him from their distress. It's more than that. They cried out to the Lord. And the Lord saved them from their distress.
Zvodyarwa harvest yowa vakachema kuna Jehovha. Mapisarema 50 verse 15. Mapisarema 50 verse 15. Jehovha akavabvisa mukutambudzika kwavo. May God take your desert into a pool of water. Mwari ngashandure situation yako mandiramo. Call on me in a time of your trouble. I will rescue you and you will honor me. Mune simba mukudaidzira. Mune simba mukuziva mukuchemera. Hatichemere wese wese. Kune kunochemerwa. Amen. Wekuti kana tachema zvinoudza shatu. Amen. Tina Mwari vanotiziva namazita edu. Tina Mwari vanotinzwisisa. Vanoti I know you. Unonzwa Isaiah vachipinda achitaura kudai. I know you by your name. You are mine. Amen. Kunyange ukafamba nemvura zhinji, ndinewe. Nomurashi wemoto haungakupisi. Because you are mine. Zvinokosha kuziva Mwari. Amen. Takauya kuna Mwari, takatenda kuna Jesu. Ndosaka munomuimba achiti hakuna rimwe, hakuna zita kunga raJesu. Kana nakudenga. Zita rimwe chete. Rokuti kana takaiti, he changed our troubles. Anoshandura kuchema. Wakufara. Ndosaka tenda murume anonzi Jacob. Achiresa namutumwa. Until you bless me. Handikurekete. Pakamana kwa blessing yanga akuda. Zvamonga nevakadzi is not enough. Kuna vanopafadza kuti kaiswa naMwari. Muna afi yako. Hakuna n'anga inogona kuitora. Ropafadzo yaJehovha. Kana ikapinda mudani mako, hakuna uroyi, hakuna mashiripiti, hakuna ngozi inogona kumira pane zvaiswa naMwari mulife yako. That's why Jacob ain't for blessing until handisi kuzoreka. Ndiani angatibatsira asime zvikundinese izvi? Until you bless me. Ndofunga dzimwe nguva ndosaka wakatitangira ndisunga misoro muchipangidza. Pamwe zvanga zvine business. Wosuka chiwewe. Thank you. Handikurekete. Handisi kuzokureketa. Zvikati ndirekete. Zvikati handireketi. Zvikati ndirekete. Zvikati handikureketi. Jacob never akati ndiwani kuyu. Uyakona kuti akana zvazvo kubvunzwa mazita. Aiwa pa tichapinda. Ndozvabudisa. Haana kubvunza kuti ndinonzai. Akabva amunopafadza.
na baba wasingagoni kubhadhara fees. Mama situation yatosira asi baba unoshamisika mumwe munhu mushirikadzi wakeyo wachiti ngatinamate unoona baba vachinokwenya kunyadzisa rakabuda kuda vamwe vapaka mukapedza vari kugona kubhadharira vana fees wachitochema vari mutimi washamisika kuti goma yawo dzirimwe zvahari nenamatiro yake kudya ndiwe namba 1 nhamo hope kutsanda utsani levo yanamo yako nalevo yamadyiro ako azvipingirani levo yanamo yawinayo nemangwanina unoita overtime paslipping. Bishop one level yawe yakufabona atizikuta kunaka kwefoni yako because atingasvike mumalevel sawo ndiri kutaura zvinoshandiswa nefoni yako iwawo madays atagara nawo business minded tachakati yako basa rayo mberi makuwa You know,
Kati isitshukuru wa 3 days na kutoenda kugomo. Imimombi yomu kwa hale. Jehova ndiacha tunaruya. Ready. Sikatilisha gelo na tayo to ruya msatoki. Makati kubwa kali kana bali pa gema ruya. Rega ni maruya wana ndani maruya. Imichimina na marriage certificate na Yesu. Juma jasa mtapu wanakuda kama 3 days. Mushina mato, mushina mato. Waenda kupata kudai. Wakafunza wakati ndugu wakati na tutombo msi. Wakati wakafunza amesha kwa wakati angu. Uya wakati ninaimba yakadai sima pepa kutukuka shai. I think akakama tora akameni sabula mebu. Iwa chifurama pepa weti boko na pepa ria rimba yake. Wakati this house of this yo. Sunaita kuna mata. Wakati I didn't know what to panic back again. Oh, Jaja kati jawabi wa jakwana imchele ine shimshi. Atichane futika na contest kanachi. Atichwa wali ba atichoka mapepo. Kwanza kupiwa na roho. Kupiwa na maana roho mata. Kama kana matabaraka kukuza shikuita kwa situation. Ama tudikira mwe. Mukoti ndamupa imbe ngachi chekete mwana wakasibu ende she never followed sanga na mukoti kuparaza na mukoti ndo mataka sanga wangu zvakanga achida kuti andipe zvakatisiya unongari frustrated nekamuka wotokugeta zvinhu zvakawanda zvaina kuti naina muri kuoperei andiomenisanotirati kumushandisingasiyo mune mari pokona kutori nemamiliyoni nema1000 nechi saka mabva maotera kahatireta maiwe nditaura nezvomatana bhozi ngatisiyana nenai ndarashika unoona makasirei usikapi unoona mwari wausikaona uchienda hana yako yauno jasa goononai chavakati ndikira sadzoga mugone dzimwanyasha ninharaera dzamakafuratira uri kuti atiyo bless me yatiyo bless me nherera museri momwe chero ndakagara paseri ndakakutisi chiri chindaparidzisa uri kuti atiyo vakani vasiri kuenda kuchikoro uri capable to help me and my children and my wife. We are enough. Karamu. Aiwa. Yote na mali majiri jaibona hiyo. You are a precious woman of God. Amen. This is not Muslim, but amen. You are a preacher.
ndirinerera baba vakafa but iwe kuti uzosvika kuchikoro unzi vaenda kuchikoro vakanga uchigara mugomo here waigara mugomo here andisakagara matrabhos enyamuda titidhile nawoka regai tidhile nemudzi wematrabhos atitika saitasolva ukada kusolva metsi pamusoro inonoramba ukatadza metsi uri kugrade 0 chero form 6 idima regare hanzi adafundisi mangotiropafadza tiraenda kumba aiwa regai kutaurire kune zvimwe zvinhu zvidiki zvidiki zvimakawa zvidiki kwete zigawa hombe zvidiki zvinotaura Solomoni kuti ndo zvapedza minda yemizambiringa kwete makawa makuru iri kumba kwangu izvozvizvi kwasara mwana hwana ari 21 years but izvo zvanotobuda chiendake but ukasvika pamba pako gogo wepanesti wakanedza wakati mamufundisi yapano vanaenda pagedhi paya zvakati vakomana vesana iwona vakomana vese vakawanda kudai vachisiya masora achikuda panze paya gedhi rako kudai amba pangu vane vakomana vamwe handisingazivi mutumbo wavanozokudza vana performance harimo ndakateva unoenda kubasa gogo saka wani ndianonga azosara achidai zvikati kwayo mazuva mavanodai una vana vakani vandawakuti vese vamukona vachidai vana vavo painochikara heftu kana vava vandati vana vanodinediri vandiri kuti vechipiri vacho vandinotidambira mwini mwana vandakapiwa newlywed in the marriage ndichimupiwa mukomana ane 8 months right now is an engineer aana kuzviitira kuti akadzidza mumama ndikaendesa kubhodhini ndini ndikakwidza ndini ndege kuenda kuchikoro izvozvo zvekungoti mama mune problem yechi zino rangu rikudai chichi endai pakati ndatumira mari than to say I love you, my mom. Every day, when I carry one to good morning, not with my son. How are you? How is Esther? We are praying for you. I teach her not to put up that many days. But that Achi
Amen. Amen. Saka
Yiniti munhu anonzi kurume anotoda authority. Dzimwe yafundisi kuti izvi zvamunoita zvisinotedzi ende ari vatinochinja. Saka ndakatanga bhishopu aripo here handisi kunzwa kumushe waudzai kuti ndiri kurwara. Ndikati wakomana saka unoti handina matiri vanhu here. Bhishopu aripo here waudzai kuti mwana apasa saka ndoita sei akatozoti madhiyazi sachashamisa ndeyako asi akuti bhishopu arikuda siwe yemunhu wemurume. Ivo varume vatinotenda havana basa vanokosha.
bless me. Tirege kuisa wanu education. Yes. Mashikisa. Kana kama Jehova ndiro pafadze. Tirege kupomera vasina mhosva. Amen. Josa kama mina matosi kapindurwi kupomera vanhu. Nadzako dzawakaita unongoisa vanhu mukati. Amen. Ukazvimira pakapa ukabiri ukadzikwa unongoti ndingi yakakodzeresa. Shaki ya records. Panona kuti Jehovah forgive me. Wakumira nyakile. Then you can say, Lord bless me. Andiko nikukuleketa. Kushikamana upafati. Right now she's strong and fit. Very strong. 4 months ngazamu discharge. Ndaku discharge. Chenda unakuwa discharge. Wamawapindo wanakupindo. Wanoti mwena moja wote kasika imeneta. Ndaku discharge. She's strong and fit. Patino shakira maja kasika nikutakati vena mwani. Amen. Wama wanaja wakaona sana wananite kupenda mwindamu. Amen. Wama wanaja wakati wanamwani saka wananite yema sacrifice. But you know that you are very great dreams na yuko mwine shikamba mwakamba. Ukipita toilet yewa shinji na makumba sina boots. Kona leo machuzi wakani. Wakatika watite wakani. Nurse. Wakufamba. Yenu fundi sina zichi. Yati kufamba le. My way. You forget. Amen. Ulipanda negasha. Hauna kushishita. Panaka kuseseta. Panaka fapanewe. Panaka kuchungamiri. Panaka kuhila. Wakubakona masukulashi. Kwa tena kuti munokona state. Inyasha. Amen. Muzimbabwe wanavita ma 20 years. No scholarship. Imagine. Mwana mko kumani kuombele kuombele. Kala waizi wakutu ukachuna shese. Wabele kwa mani fisi wachabata. I always tell you, we are the engineers. We are the wakati mzalizimu. Wali kupusha kona. Wakawa ni tamadobasi. Wakashitwa munone nasha. Kama washika muna kubamatanya. Usapotaka. Unoza chechi nini? Pandopa. Kana mwana kazoditi osa mkasatama nikupanza kwa daiti. Ndona kushika kweso kuboka sana. Kweso. Wato zahara kusho. Uko kweso kwa sana. Kweso kuka sana. Chechi niteta mpili mjobi. Mbili ya makapu za displays. Mbili ya makoma na wakabila shakana. Mbili ya wasikana na wakana. Mbili ya mawito za numira na wipanga. Mbili ya shirika zinomira. Ushikacheche ya zaada makusikana wanemu. Rudo chete mkopaliza. Love conquers everything. Rudo kataka kutoka pa mtude. Vanama nita mashasha. Inini wanawa mwesa. Anjina kuna asina kuita mae. Kata kushona. Anjina kukuja kuni nina biye shona. Iya kama kania kumshako ni mamacho kaka supiwa na baba wanezi tizao. Anjina kuna waruna kuti wakakugora. Akakusina urisha wakakaurisha. Apo kirete mungu. Ndauya kuna na baba. Apo kirete mungu. Yes. Mukazana apo kirete wane mume wake. Yes. Yesu kuna zoshikati kuma invest mchi ndio baba. Ugona kupariza kuna ndio baba. Ndio hata apo kirete.
Zvikadziwerenga Bible. Maini paiti chimba shepherd staff nema-acts. Mazuva ezvonzi mbowerenga. Zvonzi hapana neyawafarira kuti pane yakafarira. Zvonzi inini ndiri hachechi nogara pamubhedha uyu. Zvonzi chiparidzai. Aiwa zvinzwaro. Ndingozai introduction yacho tione. Zvakadai aiwa. Apa munozoti zvakati moti zvakati moti zvakati. Mozoti zvakati. Kana ndagona kuti amen. Kana ndisina kuti mira ine napo. Ipapo tine mwana wani. Ndiri kudzidziswa kuparidzana baba. Wakuzoti kune kusangana madzimai chaita sei? Wakuzoti kucheti kune zvichaiti? Apa tauya tiri munovhisi. Tisina chatinozwa maiki yekuimba. Pulpit. He trained me. Kuona gift iri mumunhu. Kwakuti stay up the gift that God has deposited in you. Kwakubatsira kuti zvakaitwa nemunhu zvisumuke. Rimwe gore ndona tikaita musangano kwamutara. Nai Maguda first speaker. Ndatengerwa kasiketi kangu kekwa-8 nekatopu kangu samaiwo zvavakunomira pabhurukiti. Vanhu vakati kama nakadikirekabe tinobuditsirwe. Havasi kuziva kuti ndakatatawo Magunda mandiri. And what I am because of you. Kuti vanhu vangu vadzidze ndivo, kuti hanzvadzi yangu idzidze ipedze chikoro ndivo. Chero tikashaya basi makaita zvinhu zvikuru kusho. Vamwe vamaaccountant vachizidyira mari dzavo, vamwe mafundisi, vamwe chii. Thank you. Ndaparidza ita maparidzisa. Kuna mufundisi wekuchiredza. Paridza wakati ndiri
wachimoti vakaropafadzwa. Amen. Vanoti napasi pako. Uri kuda kutanga kuzopa vanhu mamiliyoni hauzogoni. Chitanga uine shoma yowina. Kumirira yakaita sei? Unozotanga kubhadhara tithe 1,000 hauzozvikwanisi. Chitangira padiki chii? Ukatadza kubhadhara 10 rand tithe, chero Mwari akakupa miliyoni haubhadhari. Mazvinzwisisa? Tanga nezvidiki. Amen. Kumbira Mwari rudo. Ndari kuzvaibondibata kamufundisi chirichi. Ndine kamukomana kakuko ndaazowana praise zvino. Vana vaya vatundira kuti haundi avangu. Ndikapakura mazaino zvanza papraise. Mukomana kuti toto. Madhimoni anopota achita sei? Achishanya. Haamani kuti unotaura netindi. Kana wakamboparidza anopota achi. Saka praise vati ngatinodyirai kunze, mukomasamu ngatidyirai kunze. Ovasvika pasi pekadongora wavo aigara vaisa mapureti kudai. Ovatanga kupaka sei. Kupaka sei. Opedza otora neasamu macho omupaka ese. Oti gara pano ndakunopiwa mani. Opedza. Mazayesa. Napedza. Saka ndinedheni ndakazoti regai titeere ndiona yo. Itya semu itya. Ndikati Jehovha. Toita sei? Vakati uya kudyira. Ovati handidyi. Ndoda kudyira pamasembiyo. Ukati regai nditengere praise. Mabuya chisikana semhosi. Unoona semhapfekedzwa kapirwa kesikana. Jehovha chitibatsira inoita sei? Kusvika Mwari andibatsira. Mwari paakatanga kundibatsira praise paangona kuti pureti dzedu dzakafanana angaudza mazaya. Haachapisa pei. Ndakutoti chirega ndimisire zvakawanda kuti praise achidya anotozoonda. Samira autogaina zvo. Zvakaita sei? Zvakatonaka. Ndakugona kutenga hembe. Ndakugona ndikatengera hembe mwanangu. Izvozvo zvinonza blessing. Ndoza kuti vana vasina kuzositagora kuchikoro. Hakusi kugona inyasha dziya. Unozoti ndisvika paHatizewo aiwataro. Zvikati ndimi vaya vamagunda. Ndikati hanzi ndimi vapraise kandi praise upi? Ndikati magunda. Zvikati that one she's a star. Nametro. Ndakanyanyuta star ita sei? Utainyasha. Mwari afana neuyu. Anamubereka ndimakuwawo. Mwari afana naye. Kuna dzimwe nyasha dzisingadi kunamata. Zvinoda kuitwa. Let's do the practical gospel. Amen. Usaise chikafu mubhini. Ari panext door asina. Don't ever do that. Kuchenda mberi kuti sisubhini nendimnendani. Ini chimwe chikanositeya makati tenga zvinhu zvinokwana kana usingakwai usarase chikafu. Zvinodaidza nhamo. Usarase. Zvikasiteverosa chikweverosa ukakona kana chitendezo esaibhini. Kusoroti kune varara nenzaro. Kumusha kune varara nenzaro. Tenga zvaunopedza. Mari yasara ziva kukuendesa. Mwari ngavhurwa. Mwari ngakupe meso. So that when you go to God, crying out in your troubles,
Namujitenda. Ndikufika blessing ya Mwari yakakura pamusoro poupenyu hwenyu. Amen. Mwana unorwara nemunani murume ane vana vake. Iye pamwari mwana wake vanhu vachidana don't mind, it's gonna be zvinofamba ngononzi keche muno. Haachakutana kuona mwana womurume hwaniye ipapa pake. Kungoti ndoda kuendesa chakati zvikanzi chiite vachita isutenda mwana yakangoti ashanyana kachidzi abasi atora chingwa chakawanda ndashani nyama mufiriji ndazodaida vati pamaida mwana uya kukuzoti tine vana vavo. Wana mai muri kuno mwere. Amen. Wakuda kuzoti Satani wendwe Satani. Ndokono unaziona kuti baba vaya vafa. Vana vanoti get out. Pay your pay. This is our father's house. Wakadyara. Amen. Amen. Kune vana kuti muzototi. Kwani mwana zvane kakakura kufanana nekuenzana neni. Sekuti first born mama. What's our children say when about what? Saka waya wakana kukugiza kwa pamberi. Also the medical situation pastor was very. What was why this thing? Waya. Nimabeki roho wote mwana wakala. Hasi mwana wakabere wachoparidza. Amen. Amen. Jimajini Jesu wakana zvinoda kuitwa. Amen. Amen. Zvinoda kuitwa. Let it pay the good thing that you have received. Musa jai receive. I receive. I receive. They don't give away. They receive. Mkono wakamcheketa lubiki achienda na nasi mkochini. Tete wakambatsira lubiki na nasi. Here you don't give out. I receive. Atini wana I receive. Receive and give. Receive and give. Give and it shall be given unto you. Good measure pressed down, shaken together, running over, shall men put into your bosom. Kanarapa. Give. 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 Kuti nasi kuti kuna church. Mwari wakapa. Kuti nasi tiri makiris kuna akapa. Saka tiri kuna church inopa. Zwana kutanga na katika outers. Kana Jehova hapa build altar. Amen. Kana mnamkeja wala kama altar. It's nothing. Jesu kamufunga kutapana kwa bishop mmoja. Kungo Jehova haditira ndawaka altar. Mwezi huu ndawala increment altar yangu. Business yangu yakura altar yangu. Company yangu yakura altar yangu. Mungu tukae ma altar. Pura. Yes, chake prayer, testimonies. Muskana wako wamkina matileo. Mwana bumaje tunokushandisa. Nesi tara Yesu. Garo bamusikana. Roba fadzai. Avolo tambira Maria. Kana set. Mana Levitika siandawe kana kusoma mama chapter chake chimizauti. Kana uchiki waita maofferings akwayo ezvinomwira eoiri echingwa chisina mbiriso enda unozvizudzira pamberi pemupurisita. Why pamupurisita? Hatina ine mari yavajiriji yavo yavana tiri kutaura zvinomwira pamberi pano. Pastor asema prayer request. Baba ndakuda baba ndadzoka. Baba ndakuda baba ndakuzoikinowa kwa message yako. Iri nenge benzi. Baba ndakuda baba ndadzoka isaka. Aba ndakara bright kwa gospel tamba kufundisa. I bless you. Do your part and God is part. Amen. Do your part. Zvakanaka zvamuona
Vabereki vako vakabereka vachidya mufundisi wako achidya. Amen. Izvozvo zvega zvinokuitira zvakanaka. Ndaparidzisa. Vane vachikutida pano. Mwari ngavachinje matambudziko ako ese ave mufaro. Apa itai naye misifu msaneni msaneni. Mwari ngavashambire kuchema kwako. Amen. Pese pakudaro kuomba Mwari ngapabatwe right. Amen. Pese Jehovah ngavashambire gwenga rive the pool of water. Amen. Vanhu ngavamwe pauri. Iwa tsime rinomwiwa. My way. Makambona tsime risingamwiwe baba masuku muvhangeri wangu. Tsime risingamwiwe inoita majames. Tsime risingamwiwe vana vakatsika biwasi. Tsime risingamwiwe pakupedzisira rinoroma. But tsime rinocherwa. Ita tsime rinocherwa. No more dry seasons in your life. Tinotaura tsime rinocherwa. Pesa pafunga kuti murangana rakuna kuchera. Tsime rinogarichereka. Taramba matsime asingachereki. Ekuti mwana pakuwanira nyasha. Abvisa ugwenga muupenyu hwako. Okuita puru but hauchachereki. Ukaramba kuchereka unooma. Tinonamatira mweya kuchereka matsime. Rinocherwa navazhinji. Vazhinji ngavachere pauri. Vazhinji ngavadzipere pauri. Kana vakasvika pauri vanzwa kuti it is well. Ndaimbogumira ndichifamba namufundisi mutauni. Umwe masvika pane bofu. Bobva wamira. Bobva watora mari. Bobva waisa. Bobva wambotora mwiri yekutanga. Motifamba kusvika pari kocho. Womira ndikati aini. Ashadza kuite. Apa izvozvo miromo yedu yakaoma hatina maizikiri mazana kukupa mama. Wana kuti zvako kaneta sei. Vati ndakazozvinzwisisa. Kune vana vakaenda muspiriti vasina kuenda nekuda. Varimo nekuda kwesituation. Mutori nemagenius muspiriti memo. Very intelligent guys. One day tine mwana wedu kuchita vasunga. Isu tinomubona ari mukomana nevamwe akasuta akadai. Rimwe day vapihwa nerevival yedu. Ndobvataura history yake kuti ndakatora makore mangani ndiri spirit kid. Saka ndakazoti wako ndosaka nekabhehaviour kakadai. Ndosaka kadai. Vatakatsanangura life. Zvikanzi izvozvo zvavakuenda kubasa. Anomboti dzimwe nguva akanaka zvifunga Friday. Ongosvika ukonhonga wamaspirit kid yake 1, 2, 3, 4, 5. Oti ende tinocho. Nekuti akuzoti ndakambogara chi? Ndakambogara. Saka it's not all spirit kids vano vasina kukwana. Kune vamwe vana vakutoputa gulungu nekuti vaiputa. Vane macircumstances. Kune vanhu vanofanirwa kudanwa naMwari. To meet the needs of vana ivavo. Even kungotaura kudai wakauya semuspirit. Kungotsvaga hwana waunotuma naMwari kwaari. And he will explain kwauri. Dzimwe nguva haugoni kugara naye asi unogona kukutora uchimuendesa kunzvimbo yaanonobatsirwa ari ikoko. Otoitwa rehabilitation. What's wrong with that, right? Even when I put a teacher, which comes to Shona to the Babas, it's a ministry. But when I raise up, even your children, but no one my teacher who knows I'm gonna know, I don't know what is my yasha. But when you are teachers, never to watch you shot, never go. Marika, she's not a man who's going now. As is one with Jehovah. Can I matter? She don't. Lewatu mwanokutire zvakanaka sivana nasi. Ndichipedza paridza masikati avo. Mwari ngaakunaka. Amen. Mwari ngaakunaka. Mapisari ma20 ngaiswe ndoenda kupedzisana. Ndisiro mapisari ma20 Psalm 20. Psalm 20, chapter 20. May the Lord answer you. Thank you, Jesus. In the day of trouble, in the name of Jacob, God protect you. Sitara Jacob, God
akuchengete mwari wako. Mwari wako nzwe. Zikanene vese pasi, pane vese yandikuda. May he send you help from the sanctuary and sustain you from Zion. Mwari ngavakutumire rubatsiro pane zvese zvamukuda. Yes. This second half of the year, may God go before you. Mwari ngavaende kumberi kwako. Iwe pauchazotevera netsoka dzako uchatevera pakagadziriswa. Whatever you need right now, may God go before you. May he remember all your offerings. Offerings inatokea pa offering pie. May he remember all your offerings and accept your burnt offerings. Zvipo zvese zvauchapa nezvawakapa, Jehovha ngaazvirangarire. Pese pawakadyara nezvimwe zvawakadyara ukakakanganwa, Jehovha ngaazvirangarire. Pane zvawakadyara ukatokanganwa kuti wadyara, tiri kuti Jehovha ngaarangarire zvipo zvese. Zvese zvawakaita zvakanaka ngazvirangarire. And may he give you, may he give you what your heart desire and fulfill your whole purpose. Amen. Mwari ngaakupe zvawakafunga. Ngaaite sezvawakafunga. So verse 5. Let us shout joy at your victory and lift the banner in the name of our God. May the Lord fulfill all your requests. I say all. Can I receive it right now? I say all your requests. God will bless you. Tinofunga zvine limited. Mwari ngaakupe zvausina kukumbira. Amen. Nekuti isusu tinofunga zvine limited, but God knows better things for us. May he do it for you right now. Mwari ngaakuitire, Mwari ngaakuitire. Receive your miracle right now. Receive your miracle. Gamuchira autakuya takuita zvine financial breakthrough. Ndo yatakuita. Autakuya yopafatso. May you receive the blessing of the Lord wherever you are. Wherever you are. Pese chese chinofanira kuva chako ngachiri chako. Ngakurege kuva nedhimoni rinoenda richinofanira breakthrough yako. Right now ndakamira pano. Kurege kuva nemweya unomira pazvinhu zvako. Tinodzivisa every spirit which is not from God. Mweya yose inosumuka ichibva mukati megungwa. Zvinoitwa nevapenyu kana vakafa against your progress. Right now in the mighty name of Jesus. I come against every spirit. Demoni rinokonzera kutambura nekushupika. Demoni rinokonzera kutambudzika. Neramakasata ramasa. Thank you Jesus. Tinoregedzera nyasha right now. Mwari ngavashamire upenyu hwako. Gwenga ngaro the pool of waters. Reda masa. Gwenga ngaro the pool. Wamashamisike ndiye manaramo sataramasa. Jehovah God, manaramo shike na ramasa. Reda masa. Manderere bosana reda ramashika reda masa. I speak a blessing upon your life. Dinotaura ropafatso. Mandarababasa. Kuropafata kwa baba Abraham. Kuropafata kwa baba Abraham. Kakwepa msoro popeni wako. The blessing that ate no sorrow. The blessing that ate no sorrow. Kuropafata. Msinga utimata msiko. Ndoba ndikuna matira. Maskata amonesta na Jesu. Chese chakabatwa na Satan life lako. Chese chakabatwa ni matimoni. Chese chakabatwa ni mwae china. Loose your hold right now. Loose your hold right now.
iwe tiri